Yeah, $50,000 for amateur game. $5,000 to each province. Kulian TV. Atibatike zvechopu. Yamakateerera kudai so panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Mwana waPotungwarara arohwa robbery masikati machena auku ndo kunonzi kuvharwa. Unozati pane isusu zvatinotarisa isusuka panonzi pari kuitwa zvinhu semunhu anogara muSouth Africa. I understand kuti mabirwo anoitwa mari kunoku avaiti zvekukupinda mumwe mako zvekuti vanongokubuditsira something futi kuti buditsa mari kana uchida kuramba uri upenyu uchitodohwa kone life yako ndo mabirwo anoitwa kunoku. Saka tikaona munhu achirohwa same skill irori muZimbabwe especially ari munhu ari chekuita nepolitics dziriko dzemuZanu PF tobva tatoziva kuti iyi ndo robbery dzacho kubirana mari masikati machena. Mwana waPotungwarara uyo ndiye anonzi CEO weTap and Go yaya. She is only 17 ari pastage kuti urambe uri pastage ipapo buditsa mari. One thing chandinoda kuti vanhu vakawanda vadzidze ndechekuti Zanu PF aidiwe nevanhu but chinoitika ndechekuti vanhu vese they are after money. Vari kuenda ikoko kunodyorera mari chete ndo zvega zvingoripo. Hapana ari kumboenda kuti anoteerera zvima speech kakachitara speech kachiverenga pafoni wari patablet and no one was paying attention. Hapana kana ambozvinzwa because normally vanhu vacho vanofollowa Zanu PF hakuna kana one anonzwa chirungu kungoteera chete vangori vanhu vaya vari kuningira kana vatoripo vanenge vachichinzwawo ma-1-1 vaya vekungotiwo vanongoti vanenge vakapfuurawo nekuchikoro vanenge vari kuteera kana kuti ndo vamwe vari kuuya vari kugadzira zvimuforimbo zvacho zvima-affiliates zvokuti ama 2k for ED women's what for ED chakadai for ED ndo vanenge vachibenefita ivavo ndo vanekutetaka kutochinzwa because ndo vanenge vachida kuti affiliate chavo chinenge chiri chiskiri chimuforimbo chekuzopemhesa mari chekupemhesa mota. But panapa zvondaona zvakaoma kuti urambe uri pastage wakamira hanzi tikuda mari panapa ini zvomuZanu PF izvi kana ariwo matambiro acho ka but muchadzidza zvenyu kuti support haitengwe nemari. Support inotongoda kuti uchitongosupportwa nevanhu but 2026 something big is about to happen and I know ina handisi kutaura zvinhu zvandisingazive ndikutaura something that I know kuti pane zviri kuda kuitika. Rekedzai timbopinda pane imwe nyaya timboonesana zvinhu zviri panapa zvinhu zviri kuitika. Ndangotisangana naadvocate Nelson Chamisa panapa zvinhu zviri kutaurwa zvacho ma1. Anyways I hope kuti vanhu vanoda Chamisa muri panapa make sure kuti wagara walike this video kana uri munhu anoziva kuti unosupporta advocate Nelson Chamisa. So vaChamisa vari kuti the task ahead transforming and turning around the Zimbabwean economy will be easier than many believe. It has been done before and we will do it again. We did it during the inclusive government period. The real challenge lies in restoring and rebooting our human software, our culture, norms, habits, ethics, Ubuntu, and value systems. I am fully aware that this require significant heavy lifting. The moral fiber is torn and dismantled. These foundations have been ruptured and tattered. We must make a conscious shift back to excellence and best ways of doing things that reflect the enduring values that build strong institutions and resilient systems. We must restore the right frame of mind and heart, a generation of values, virtues, and ethics. This is a call to action for all of us as citizens to take responsibility for rebuilding what has been eroded. We must lead by example, hold one another to higher standards, and commit in our daily choices and collective efforts to restoring integrity, trust, and shared purpose. The work begins now and it begins with us. Ndo mashoko atiri kutambira panapa ari kubva nekuna advocate Nelson Chamisa. So guys, it's very important for you to know kuti chii chiri kuitika panapa
chiri kutaurwa naadvocate Nelson Chamisa. Vari kutaura nyaya dzeGNU yakamboitika inclusive government paya. So ndo pavari kunyatsotaura. Ukanyatsotarisa pavatangira nyaya vari kuti it has been done before and we will do it again. We did it during the inclusive government period. Ndoziva kuti kune zvimwe nyaya dzekuti ukatanga kudzinzwa unoda kutobvunza questions. Inangu mwana I'm not part of their plans, but I'm only telling you zvinhu zvavari kugadzirira kuda kuita, because pane zvimwe zvinhu zvokuti munozondibvunza mozoti but kwazoita sei vanhu vanoramwira zvinhu murodhi futika akanogaiswa dhira kanoti harisi kubuda mvangoti hama hazvibude ngandisi kuda itai metsi dzenyu mega ipapapa. But chakuitika nje kuti pamuromo pari kuwanda. Umwe ari kuti isusu 2030 tinozodai, so 2030 this 2030 yaimbwa mativi mana enyika. Kwete kuti kuimbwa kuti kufarirwa kwete, but kuimbwa kwekunyaudza ruzhinji rweZimbabwe. But regedzai tionesa nezvinhu zviripo panapa nezvinhu zviri kutaurwa nemaZimbabweans vari kuzodairawo nyaya yacho, because most of you guys I know kuti hamuzvifarire nyaya yezvinhu zvinenge zvichitaurwa izvozvizvi, munenge muchingopopota. Chii maZimbabweans hasha ndedzei. Now there is this man ari kukomenta ari kuti nice words, but Zimbabweans have heard this script before. The so-called inclusive government you reference was short-lived, externally driven, and left no lasting institutions or reforms you can point today. If you truly transformed the economy, the structures would not have been collapsed the moment it ended. Value, ethics, and Ubuntu are important. Yes, but they cannot be rebuilt through speeches alone. They are restored through consistent leadership, hard policy choices, discipline, and delivery on the ground. Moral generation must start with accountability, respect for constitutional process, and staying present beyond election reasons. Zimbabwe does not need recycled rhetoric, it needs steady leadership. Institutions that work and leaders who build, not just inspire. Words are easy. Governing is the real heavy lifting. But for the first time, I think in Zhang, honestly, I agree with this comment. Because where we are right now, talking about simbisana zvakawanda. Because you know, talk is cheap. It's very easy to convince you through kutaura. Like mimi guys munotozivana toswera tese panapa kubva kuseni kusvika manheru tongoswera tichingoudzana kuti uri kuona tikazopedza tikadai so tichingopedza kupinda patiri kuda kungopinda toda kungotanga nekutongo. But what is important is tapedza kuudzana chakakosha ndechekuzoenda kunoita zvinhu zvacho. Hanzi even Bible nota hanzi tisangove vanzwi chete, musangozongo ichivaivaiti veshoko. But I'm glad kuti this time around vari kupromisa action kuti basa ratotanga, chiri kuda kutotanga kuti toitika izvizvi. I don't know kuti vacha implementa sei, because my ideas anenge aripo, but pakunozviisa into action. That's why muchiona kuti inini zvangu always I respect vanhu vanouya even ne-constructive criticism whatever, kuti iwo zvokutaura zviri right, but ko apa usi kupaona here kuti pakadai so iri constructive, inobuilda vanhu kuti varamba vachienderera kumberi. And I know kuti Zimbabwe inoda Nelson Chamisa zvekutodaro, but vamwe vari kuzotadza kuwirirana nenyaya yekuti yes you are a good leader, vanhu vona vari kutokuvhotera pakutoenda kuballot zvese bo, but uri kuzoita sei kuti utoita sei uchitora power, because wavhoterwa wabva wabirirwa, but uchaita sei nazvo? Ndio pane problem ya Nelson Chamisa nemaZimbabweans chete ipapo. Vanhu vanomufarira, vanhu vanomunakirwa naye, but what I'm saying is something is about to happen. Our country has an abundance of resources that can transform our economy within the blink of an eye. It is the culture of corruption and wanton looting that is a challenge. It is perpetuated by a clinch of greedy people who were given a blank check by ZANU PF. Ndomungo zvaari kutaura panapa, umwe ari kuti zvoni regeneration of values, virtues and ethics should be indeed the standard measure of who should be responsible for what corruption has become the norm, with poverty being an asset in every household. There is need to restore the people's confidence by clinging to the ethos
mashoko ari kubvawo kune vamwe. But ini zvangu today izuva rekuti tisimpisane zvinobuda, tikuti kana iri criticism ngatifambe iri constructive, kwete criticism isina musoro wese. Criticism yevanhu vekuti munhu ari kuplana something moti muti last time wakambodai so wakabirwa futi ukazodai so. Let him try over and over and over again, because mukatarisa even nhasi vanhu vemuzimbabwe maakushungurudzwa maakunetswa naEmerson Mnangagwa. Emerson Mnangagwa kwanzwa history yake akabva kure achigadzira chinhu chake, achigadzirira achita sei, achipinda mumanhingirikeni achishanda ofisi obuda oshanda oappointwa apa oita sei, ombono contesta, ombotry kuita MP, ombodai zvakawandisa, oitwa minister of this minister of that, achienda achidzidza zvakawanda. That's why ukaona experience yake yakawanda mumaoffices. Even anotoziva kuti apa pa ministry iyi haidi kuappointwa munhu akadai so, iyi haidi kuappointwa munhu akadai so kana kuti ukadai unoona uzotorerwa futi masimba. He knows all those things. So I'm not izve so pageneration yevanhu vari kuZANU-PF vese vari kumugwadama kuti munamata chaiko, vari kuona kuti hakuna mumwe anokwanisa kuita sei kudarika iye according to them. Even vanhu zvavo vanenge vachitaura kuti isusu tine mafavorites edu ekuti tinoona kuti Ningi ari better pakuti pazvese, even kuita maideas, but Ningi ari better pakuti anogona kupedza chinhu chinonzi corruption. Like recently izve so up, do you know kuti that guy anonzi Chitando, nyaya yakadzingirwa. Chitando I know him very well, but he was that guy wekuti aiti ukaenda kuoffice kwake taura nanigirikini na secretary wangu inototaura nemaPA ndo unotaura na iye anogara ari I don't know kuti anenge ari busy nei kana kuti angatone maminds ake ari kufocus now. I don't even, but he was the minister. Kuapprove matsamba was a big deal zvokuti paitonetsa kuti sei ukaona munhu wekuti aisvika pakuignora nevana vaMnangagwa. Vana vaMnangagwa vanga kuenda vakuda kuapplywa zvimamaini zvavaida kuitawo mametsi dzavo vavatotenwa down kunzi aiwa imbomira yazviko ikoko, because Chitando anga kutofila kuti munhu agara kamuoffice. Imagine kuti wakaappointwa muna 2017 muna December papa nemakore atomo muchinhu, saka anga atindivara ranga razi jongwe ekuti kuti iwe tachimhanya chinhu chikomakore akawanda 7+ years takutopinda mu 8-9 years tikitoenda takadaro. Saka anga kutoti pa minister apa ndagara kuti panonzi uchipedza ipapo wapedza kuappointwa popaitwa election wodzoserwa ipapo, poitwa imwe election wodzoserwa ipapo, poitwa imwe election but unoona kuti I didn't think apa ndichabnikirikini. Saka anga akura nazvo kusvika pa the extent yekuti even ana auxilia anga kutongovharira kunze, anga asina chinonzi ani kumberi kwake, but kusaziva ikoko vadzimu vekwake vakanga vafuratira kutadza kuziva type yavanhu vaari kudhila navo. So the rumor is saying akabva adzingwa nababa after aita zvesezvo zvokuti uri kurambira vana kuita mamainzi avo vari kuda kuita, uri kurambira futi amai kuti vaitewo metsi dzavo dzemanhingirikini zvikanzi namudhara wacho uyu akufarisa, cause chinozongoitika nje mudhara yakura akanongonzi ko imimi mukusiya Ningi akadai so takutadzoita mari manje imimi takutadzoita mari manje hatisi kukumbirai mari ka imimi toda kuita zvakati hatisi kukumbirai mari ka isusu takutadzoita mari ka because of Ningi maminister enyu amune muchingwedzi anobva sorry vanangu apa kakanganisika andika sorry very sorry iwe Shoni don't worry mangwana chaye anodza George Jaramba yakuno nyora tsamba iwe muudze kuti manheru chayo ari kumasvingo kokoko basa rake rinenge ratopera, ndo maperera zvinozongoita pese at the end of the day. Saka ndo mamirira anenge akaita chinhu chacho. Zimbabwe it's something else, but ameno tinowina. It's like I always tell you tinowina, hazvingoperere pazvinenge zvangotangira, and I'm glad nezvinhu zvacho unoda nepazvava epezvezve maZimbabweans vasvika pa the extent yekungwara, because maZimbabweans achane nguva yekusangwa tatane problem yekusangwara chacho kutoita dambudziko rekupusa. Varume vakuru nevakadzi vakuru tatane line up yavanhu vakapusa vakawanda, totoziva kuti Ningi akapusa Ningi madzungairwa neuwandu hwedu neudzungairwa hwedu wokuti even unosvika pa the extent yekuti election checho mukanzi mawina like zvakaitika in 2008 takashaya zvekutoita senyika, kushaya zvekuita chaizvo potobuda vanhu totanga kutorakasha vanhu nekurova chaiko, nyika ikatorambirira iri mumaoko yeZANU-PF. Saka but izvezvo pasvika zvinhu zvanhu vangwara kwaona kuti vanhu vakuenda kumarali eZANU-PF ngonotora mari, vakungoti kwangomira pastage tinoda mari, uri kutipa mari just like
ZNU changwara zvayo kuti vanhu ava havana kana basa nesu kuti dane munhu vese vari kuzara because tapromisa mari but pari kuitwa opposition vanhu veopposition vese vemuzimbabwe. Let me tell you this secret in case you didn't know. Munozoziva hakuna munhu anti opposition muzimbabwe ane mari havana kana senti vese vakomana ve hapana atone mari wacho tuta vanhu vese vari muopposition ane mari wacho ane mari networth yezvinhu zvake zvese zvaanazvo i5 million chete handisi kutaura mazita ndiani munozongowekawo mesi dzenyu ikoko ndiye anotonza nemari yakatowanda rimwe timu rese iri pakashata pane batori ma1 imagine people like ana Monzoro kuti akatadza kubhadhara mari yepanoitira zvemalaw something zvake zvezve pairana law firm yake kutadza kubhadhara maoffices rent utaura kuti munhu akadaro asada unomisidzana nemunhu wekuti akakomberedzwa nezvigananda mari iri kungomwayiwa left right center unoti zvinonikira richini. That's why vanhu vari kuti kuZNU-PF vari kuenda because vada kungotora mari vakanzwisisa nyaya yacho kuti imari yenyika like zvinoita vanhu vanouya chikampeni vachiti tiri kuda tozokupai chakati. Guys, especially this Christmas I heard kuti ZNU-PF kufamba ichipa vanhu mahamba chinchi ukasangana navo tora hamba udye imari yenyika havana haisi mari yavo vanhu kana uda unoti imari yenyika ngavabude mupawa uno kuti vanoramba vachidonetere zvinhu zvese zvavari kuita izvozvo zvinoperera ipapo kuti pe ende vanobva vatonhora kuti tono. Saka information izvo muchazoitawo nayo ndezvenyu but ndisandarwa pasi zvangu muri yeZimbabwe da kugara ndangozivisa vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makampani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana kuti mastudy permit ungori nepassport chete iri valid batai mukoma owen vafonere panhamba dzavo izvezvi pawhatsapp or whatever unongotaura pakakusunungukira utaura navo and good thing about kushanda namukoma owen veeducation research aunide kutravela kuenda kwavanoitira basa ravo vanokuitira vari kwavari ikoko iwe uri kwauri saka unozode zvinhu zvako zvinobva zvatokunakira wotoregisterwa kampani yako nemari yaunayo ipapo they are reliable and affordable saka usaswera uchitya usaswera uchitambira mari yako yesalary muakaunti yeumwe munhu mazuva ano zvinhu zvaoma izvi munhu unotiswa nemari chingonovhurirwa yako FNB business account necompany registration ndo package yacho mafambiro enoita saka garai mabata mukoma owen mangwana you never know life yako yakutochinja zvakutofamba vamwe vari kuwana matenda hatichataure kuna vamwe mwana wangogara achingoti tenda kuti thanks wakazondionesa dhiri shamwanda asingatozive nandakatodhibhawo kuti nditoregisterwa kampani ndatonenhingirikini zvinobatika kudai so saka nguva ndiyoyi mukana yenguva ngaushandiswe garai mabata mukoma owen panhamba dzavo idzodzidzi vakubatsirei vakuitirei izvi so unoziva kuti gore risati rapera wana chaunodedzera kuti ndakashandirira ichi chinobatika.